Muri Zimbabwe ndokutendai nerutsigiro rwenyu rwamunotipa pano paBombshell Television patinongoonza zvakasiyana-siyana, musha malatest, musha zvinenge zvichipisa, nyaya dzinenge dzichitrenda, nyaya dzinenge dzichiitika munyika yedu nenyika dzakatikomberedza. So right now ndauya nenyaya yandauya nayo inyaya inotyisa, nyaya inokatyamadza. Asi kana uri munyowani usati wasubscribe, please ndokumbirisawo kuti usubscribe. Usakanganwa kusubscribe mahara, please kana uchangosvika pano uchangotibata, please join us, join the big family. Ndikudze inyaya sezvairi. And don't forget to advertise your business with us seBombshell Television. Tikangosvika chete 10,000 masubscribers guys, tine 50% off discount yatichakupai pakuadvertisa kwamunenge muchiita mabusiness enyu nesu. So nyaya iripo yakamira zvakadai. Mukadzi uyu anonzi Helen ane 69 years akaroora mwana ane 9 years. Nyaya iri kutrenda, nyaya iri kupisa. Saka nakoti ndiunzizei paBombshell Television muzvionere, muzvinzwire nyaya iyi, mondiudzawo zvamunofunga in the comment section below. Zvakaitika ndezvekuti Helen ane 69 years anga akaroorana nemudhara wake wanga ane 67 years, akadhivorsa akati ndanzi nevadzimu vangu ndiroore mwana uyu asingazondipe maproblems. Anonyatsotaura ake mareasons ake, asi akati vadzimu vake ndo vamuudza izvozvo. And after that iyo mwana wacho anonzi Sani ane 9 years wacho wakaroorana naye akabva ataurawo pamuchato pavo akati inini hangu ndiri kufara pakuti ndichangoramba hangu ndichienda kuchikoro, asi kana ndazoti kurei ndichazoroora wangu wezera rangu. Asi zvaizvezvi Helen ane vana 5 ende vana vacho vari kunzi vakazvitambira kuti vaite varoorane. Zviri kunziwo vabereki vemwana ane 9 years, saka it means kuti ndiye akaroorwa, akabva vangoita vakabva vakolektawo mari yakati saka mwana uyu zviri kunzi ndiye akazoroorwa, vakakolekta mari yakawanda zvikuru kwazvo, because pakauya more than 100 magifts akauya. So tell us what do you think in the comment section. Zvinhu izvi zvakaitwa in the name of love here kana kuti in the name of money kuva side remwana ane 9 years anonzi apinda mumarriage. Amen. Ende nyikawo yacho ichizvibvumira kuti mwana ane 9 years ange achiroorana. Inyaya nemunhu ane 69 years, nyaya iri kunzi yakaitika kuGhana. So tell us what do you think in the comment section below. Pane anofanira kusungwa here kana kuti zviri right zvakadaro? Because kana vakunzi vahusband and wife, it means anotogeza naye mwana mudiki akadai.